iri kundirwadza nekuti vanhu zvaitikira kuvanhu veukama hwachona ndikada kuti ndiutsanangure hwakati rebei, asi munhu akatofa. Kwandiri ndinomuti sekuru. Mwana wehanzvadzi yamai vangu. Saka dzaindingokutsanangurirai muchidimbu zvaitika kunzvimbo inonzi kwaVheri muvhileji mangu. Semutsananguro wandaitwa munhu anditsanangurira, ndichada hangu kuendako ndinobata chokwadi kuti zvakafamba sei. Chekutanga chiri kuitika ndechekuti vakomana ava vanga vari 4 mukutaura kwazvazviito. Vakaenda kunochera matombo kunonzi ku6. Vachera matombo avo ndobva vauya nawo. Saka mazuva ano sezvamunoziva kuti hakusina maturi aya esimbi anoshandiswa kugaya matombo, vanhu vari kushandisa zviguruguru. Saka vagaya matombo avo, mari yabuda. Pane mumwe anenge akashoterwa $6 pamari yavakanga vapanana iyoyo. So now zvadaro vakomana vaya ndobva vanetsana ndobva vanga varipo vabva vabata kuti munganetsanira nechi $6. Saka zvadaro mukomana uya ainetsa anga achinetsa kuti ndoda $6 yangu, akaramba achipopoterana kudaro. Akatomboda kubatwa nehanzvadzi yake kuti muri kupopotedzana chichi zvingaite here kuti uunganitsana nemuzukuru wako panyaya $6 chaiyo. Saka vazosvika kumashopu, mukomana uya akazotora dombo ndobva atema muzukuru wake pagotsi nedombo, ndobva adonha, ndobva uya atofenda. Paakafenda vanhu vakatosara vachimudira mvura uya mukomana ndobva atotiza. Kwandiri ndinomuti Tsano tezvara nekuti mukoma wangu akaroorwa ikoko. Saka Tsano vaya vachibva vatiza, vatotiza kudaro mukomana aya ndobva azosara akafefemuka. Dzadziri kuma 5 kuma 6 dzemanheru. Mukomana ndobva azoti ndakuenda, but aingoti ndiri kunzwa dzungu, amuka paya. Saka achinoenda kumba kumanheru dzeusiku, think dzakatanga zvekuma 10-11, akatanga kuratidza kuti ari kubatikana kutemwa kwaangaitwa kwaya anenge anga asina kwese zvamunoziva kuti ukatemwa musoro kana kuti ukagumwa musoro wako wakasheka, kana madoctors kana manesi anokuti unofanira kumbotora time wakazorora, so that fluid iri mumusoro ndakanga mazita rayo kuti inonzi chii, inenge yasheka inofanira kugadzikana. Otherwise unovhiringa zvinenge zviri mumusoro. So handiziva kuti kuda maybe akaita internal bleeding mubrain kana kuti chichakaitika, handizivi. Postmortem handisati ndaudzwa kuti yakati kudini. Saka zvadaro mukomana uya ndokubva atanga kuti panapa ndiri kurwadziwa. Ndobva watoona kuti zvenandidi timumhanyise kuchipatara. Kwabva wamhanya naye kumission, ndobva watsvaga mota, kwakumuhayira mota usiku ihwo, kwakumhanya. Vachinodarika paAdha vakuda kunosvika kumission, mukomana ndobva atisiya. Saka mukomana uyu atisiya, iye zvinhu zvaitika muvhileji, same village.
Mavillage edu kumamisha panonzi paVheri, dzimba ma 1 acre dzimba dzakangosiyana ne1 acre dzimba dzatinadzo, mastands atinawo actually, rava kuti umwe neumwe anenge ane pamba, saka padhuze napadhuze mavillage chaiwo chaiwo, asi mavillage mamwe aya ekuti munhu paanenge ane mushando pane munda wake, minda iri kumwe. Saka muzukuru aurayiwa nasekuru, nekune mumwe rutivi uyu anenge ari mwana futi aurayiwa nababa. Saka nyaya yacho inonetsa, but ndozviriko kwaVheri ezvinezvi. Vanhu munhu atofa nekuda kwe$6. Zvinhu zvinorwadza. Saka tichitaura kudai, nhume yamambo yakauya ikada kuti igadzise nyaya iyi, yanzwa nyaya ingaitika. Vemhuri vakati tirikuda mombe 31. Saka iye zvinezvi postmortem yakaitwa nezuro, bhodhi ndobva yadzoka. Saka munhu andataura naye izvozvo ari kuti bhodhi yakatorara kumba kweava vakaponda kwatsano vangwini, ndokwayakatorara. Itotonzi yakatorara mukicheni, pari kuti tirikuda mombe 31 kuti tikwanise kuviga munhu. Saka sofa pari kunzi pawanikwa mombe 4. Zvinhu zvatoda kuti tifambire. Saka kune vaya mapartners edu, makasununguka kutibata kuti timhanyire nyaya idzi. Sezvamunoziva mazuva ose tinozoadvertisawo basa renyu. Saka mapartners edu tibatei, tikwanise kufambira nyaya idzi. Inyaya dzinorwadza, dzinosuruvadza, asi dzinoda kufumurwa kuitira kuti mangwana mumwe munhu akazvionawo, kana manetsana nokuda kwe$2, mufanira kuzogumisira mazo asaimone $6 iyaya yakukudzvarira mombe dzakawanda dzakubuda mumusha. Vanhu vemusha vachakuti kudiwa zviparira ngozi mumusha umu. Saka zvinhu zvinonetsa, but ndo nyaya iripo yaitika kwaVheri. I know kune vamwe vanhu vari kwaVheri vari kuziva nyaya, asi ndo zviripo muri yeZimbabwe. Kune gore dema mumusha wekutashinga, ndi vanhu havasi kuziva kuti voita sei. Muri kurangarira kuti mavhiki apfuura kwakune nyaya yemwana uya akashayika zvakare, zvichibva panyaya dzevanhu vehukama zvakare. Pakauya n'anga, handizivi kuti dzakaitawo basa here, but vazhinji vanongoti basa riya ratinenge takaona kunge ranga riri bhidhiri. Hamene kutiwo makarionawo sei. Ndo muvillage makare zvakare muri kuitika nyaya yevanhu vaya vari kutemwa nematombo asingaoni. Saka zvinorwadza. Ivillage rangu randakakurira ndo muna mai vangu ndovana mukoma wangu, asi zviri kundirwadza zviri kuitika muvillage umu, nekuti hatisati tambozviona kuti vanhu vanourayirana zvinhu zvisina nebasa rese. Zoro ndizoro paiurayiranwa mombe yechiredzwa, ezvinezvi paurayiranwa $6 musame village. Munotiwo kudii nayo nyaya iyi muri yeZimbabwe nekurwadza kwainoita?